ndinonzi Miss Vumbi. Iwe unonzani? Iwe unonzani? Zvakanaka. Nhasi tine mhuka dzemusango. Mhuka dzinogara musango. Mhuka dzinogara musango. Ndine ichi chii? Nzou ihombe. Nzou inogara musango ichifamba zvishoma. Yakakura. Nzou. Ita nzou. Ndine nzou ihombe. Ndine nzou diki. Hombe diki. Nzou ine nyanga. Nyanga nzou dzine nzeve hombe. Nzeve dzenzou dzihombe. Ona. Wow. Nzou yakanaka. Nzou. Ndine ichi chii? Chii ichi? Furira mudenga. Inonzi furira mudenga nekuti inodya yakareba ichidya miti, mashizha emumuti iri mudenga. Zvakasiyana nenyoka. Nyoka inogara pasi. Asi furira mudenga yakareba ichidya mashizha emumuti iri mudenga.